Follow. Ati. Ah, ndabuda. Ko wati umbononditsvagirwa kazvimaremoni nhai ndanzwa neflu kai. Malemon? Eh. Malemon apedze flu zvawo. Ah, nhaiwe Follow. Saka kuti inopera nei kana ndichitomwa malemon? Uri kuleka mvura. Drink more water. Water. Ah. Kunze kuri kutonhora uko handingamboswere ndichimwa mvura kai. Handikuona ndo problem yacho iyoyo. Ah. Nyaya yekuti kuze kutonhora. Inwa mvura yakawanda. Ah, mvura kana. Ah. Mvura kana ndikutoda malemon Saka chaiwo. unopora sei? Ah. Ndo ndo zvamunonetsera vakadzi. Inini handiite flu ke. Haya, uchaitawo. Imwe nyaya chena ika. Mbori nyaya iyi. I'm not happy, handisi kufara. Ko chii futi? Magaro atikuita panapa nehanzvadzi yako. Aiwa. Ah, Kwaita sei? Ari kudyisa. Ungakomplain onyaya yechikafu. Aiwa, ini ndiri munhu kai. Handisi mupfumi, ndiri muromo. Ndiri munhu andasi anotsvaga handika. But ah, kana munhu achidyisa madyisiro madyiro akadaro iwawa, handina kwandinoenda. Anti ndiwakamufonera apa. Aiwa. Wakamufonera. Saka kana akudya uda kuti aite sei? Ndaiti zve 2 3 days oenda kumusha. Izvezvi 2 weeks ari panapa. Ari kuti akadya toilet, akadya toilet, loading, offloading, loading, kuti kutenge dora. Pese paunoendawo kunoshanda ka, imbomutorawo omboenda naye, omboshandawo. Angadzokere kumusha. Ah, utomuudza ka iwe. Kwakabva, eh? Utomuudza. Ana mudzi. Iwe. Iyo ndiyo hama yake. Inini ndiri mutorwa kaini. Iyo ndiyo hama yake. Iwe ndiwe wakamufonera saka ndochamuudza kuti adzoke kumba. Izvo chikafu ngoma chakupera. Mupotawo muchienda naye kwamunowana uku muchimupawo utubasa oshanda. Mfura kumusura iwe. Esi fombo hanzvadzi. Eh, tsana. Tsana. Masura. Ita sei? Kwaugonosiyawo chiri pamuromo here nhaiwe? Chiri pamuromo chi? Unongoramba uchingoputa, uchingo eh? Ndondisi skank. Ah. Aiwa utano rukwara ndewako. Aiwa. Utano kuita sei? Eh. Toisadza. Ah. Pinda mumba utorega sadza racho handingambopindire mumba kufambira izvozvo. Pinda mumba utore sadza rako. Handina nguva iyoyo yekutambisa ndichidaro. Teso. Antu anobvota. Ah. Akutenge ndiye atu baba wepanapa. Hanzi ndipei sadza. Aiwa ndichaudza baba vambotaura naye. Kwete baba iwewe. Ndiwe wakamuunza panapa, muudze adzoke Ini ndiri kumusha. mutorwa wewe. Ah. Ihama yako. Iwe, undisiye. Ah, baba. Ndiyo panapa. Ah, baba munofara here? Ah, ai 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 tatsikwa kani. Ai. Fombo baba vauya fombo. Ndiripo apo. Ndiripo. Mazongosvika. Ah, baba zvituru zvacho na. Ndizvo izvi. Ndinogara. Ai ai ai. Matifunga baba. Eh, tatimbokuonai. Aiwa magona. Madiko baba. Tiripo. Makasimba here baba? Aiwa ndikuno muri sei pano? Aiwa isu tinofara. Muroitirei ngechi? Eh, uri sei kufunga? Kuchengeta nako nemukwasha wako nazo yako iyi. Hey. Ah. Alright, aiwa. Zvinoita. Ya, Ini nyaya mawasiya. ndafambira panapa ka. Haizi nyaya nguva yazokuona ini. Haigona kutoya ndimi kuzondiona asi ndatirike ndiuyi. Kwakanaka here nhai baba? Murume wako uyu. Waitei futi? Hautondiudze mukwasha iwewe kuti zvinombofamba sei. Kudhakwa here chii? Kona ivholo wakaita sei baba vangu nhai? Hakunganzi mugurupu remusha rei gurupu remusha rakagadzirwa riri. Pakuzwa meseji yekunzi baba varumwa nenyuchi. Murume wako ndiye number 1 kutanga kuseka inini. Kuti kiki kiki mugurupu. Kuti ndarumwa nenyuchi manje ndozvaanoseka uyu. Gurupu remusha kuseka ndarumwa inini manje. Arudzise murume wako iwe. Baba. Naivholo. Ndozvichenai. Ndasina kuuza nyaya but ipapo paposheka. Chakaitika manje handizoti mazuva ano network yakunetsa. Network. Saka pakapinda message, shuwa ndakaiona message shuwa, but yanga isingaverengeki. Message yanga yakanzi waiting for. Saka foni ndiyo yakabaya yega Shuwa. ma. Aiwa, saka chakaita chekuti manje ndafope kunge baba ichi ijoku ravasenda mugroup. Mabhosi baba anombosenda majokes. Ndojoka Saka naye. ndangochege ndigare ndaseka. Ndozvakaitika baba, pakaposheka. Ndojoka naye here murume wangu iyoyo? Ndatozozvona makuseni. Ndeitaura nevana vangu, ndovandotamba navo inini. Nhai baba, inga munoti mwana wenyu, mukwasha wenyu akafanana nemwana wenyu. Ndatozozvona makuseni kuti Saka unonyangadza panapa. Ndonyaya yandifambisa iyoyo. Iyoyo. Ah, baba, sorry kana mabatikana baba. Pakaposheka shuwa. Zvatondiitirawo fani kuti shuwa baba kurumwa nenyuchi, mukwasha Woseka, woseka. munhu woseka. Zvinhu zvakadaro izvozvo. Ah, aiwa baba, pakapotseka shuwa. Network yacho iri kutonetsa, iri kunetsa zvisingaiti, zvekuti izvizvi foni yangu yatova ne one week isina bvira yapinda kana message. Uyu akamuka mwana wenyu akatonditengera bhanduru ratora kuto expire. Apaposheka baba, apaposheka. Nyaya dzo tinogadziridzana. Aiwa, muregererei baba, muregererei. Saka chena isi tambobuda nababa. Handiti kauwatengere chisupa baba, tengerwa isupa. Eh, akasaiza mai eziwe, ungaseke baba wangu iwe. Ndasingazive kuti ndozvaitika. Aya. Aiwa, hatisati taenda kureka, ngapaure huku, because nyaya iyi haisi nyaya yekuti inongopera yakadaro, inoda ropa. Hey, huku kana mbudzi. Aiwa. Ndokutaurira inyaya yekuripa iyi. Ah, dai. Ah, Huku manje kuti imirire manje kuti iwayazve. Aiwa, unosara ichifa hayo. Inosara ichifambira. Aiwa, ndinosara ndichibata icho chijuku chirapa. Sarudzai pane zviri zvirapa. Aiwa, handichasarudza, chero huku. Oh, Chakudiwa inyama chete. Alright baba. Nai kuita Chienda ina baba. urugara sei nemukwasha wako iwe? Uyu. Saka chena isusu hatichagara baba. Alright. Regai tisvike. Monditsvagirawo mhiripiri yangu iyi. Alright baba, ndigenditarisi. Ngomana. Ndinoita garanchiwa yangu. Iwe kombo, aiwa kombo, saraka kuti manyisaka chihuku, unongoziva kuti chirodhirana chakangwarisa. Zvakaora, ichiregai tisare tichibata kwani. Signor. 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 Signor, mukaya. Matodhakwa. Matopera kudhara. Garai pasi, riri mudoro riri kuuya nafomba. Garai pasi, riri mudoro riri kuuya, garai pasi. Yeah. Auya ke. Mudoro riri kuuya nafomba. Watodhakwa. Ah. Netsera manje. Ana makuru. Usaruma matodzivisa kudhara. Eh. Ngai vatsa. Aine umwe. Yes, tohunwa hwemarima. Masaskam. Vevanhu vasingazive bhajeti. Kiti. Haugona kundobata musha dzako, hakuudza zviri pasi pemwoyo wangu. Unoziva kuti nerombo rakanaka risingaite, mukadzi wako anobereka one. Munhu angonoenda kuUkraine asana futi musoja military. Soja upi? Uyu cadet officer, iwewe. Kundaita sefu. Une mutoro. Chengeta zitezvara rako hombe rakadai. 2 kuchengeta trera yese yaunayo iyoyo. Trera. Trera ipi? Carvet munapadza hombe. Unoziva kuti mupfana ezvino wakuwirirana nana zvisana ndaudza ndaudza mukadzi wako wakashinga ndamboziva kuti uchamudzika musa kusvika ipapo svika pawasvika apa wakashinga zvekuti tu unzwa Kana muchidaro manje mune muchida kuti chii? Mukadzi wako anozvara zvisingati waizviziva here? Angonozvara kunge muhacha ukanyatso-mubata mushe. Anoona kunge ari kumusha mukadzi wako. Ana kumusha? Dozen. Dozen. Imbomira. Fombo. Fombo andaruzera newe wazwa. Dozen. Wazwa kuti. Wamubata musha unozvara tutu pagore. Azadza musha. Ane vana kumusha. Azadza musha chinova chipo chakanaka anozvara. Hamusiziva tsana. Ndokwadi kuti muri stasika. Ana vana vangani? Izvozvi izvi anoona kupinda muna Kenani muBhaibheri. Munai. Ane chi? Taura kupinda munai. Kusvika kumusha so. Ende munhu aifarira vanhu zvekuti kana akafa speech indina anofara mwana ane ukasvika pamba maposa maswera sei vhura mavi mutupo wese uripo pamusha pangu kuburikidza nezvizukuru zvandaitirwa nemudzimai wako iwe mazambins masutu vekupi akatonzi achabvumidze kuzvara kuchipatara gato rine musha unoitirwa na 4 tobva tapinda muguinness book. Ah. 125 here? Kuzvara. Zvara. Achabara, achaite mwana. Saka nguva yese yamunobvira mandiudza kuti ane vana kumusha. Kuti chii? Imhosva here kana pandakauya pandakauya ndichibvisa mari makati anzi vana ava havasi vake vana rumbidza kuzvara kwevana vevamwe. Wakamanikidzwa kubvisa. Sataure. Makududza nhasi man. Ah, kuti anokuzvara ndosuda kuzvara kazvako. Anozvara. Unoziva ndakaitwa mabasa makuru. Kumusha kuzonzi vana vanoda kutipa vachena. Vauke kumba kwangu. Kune game park museum one. Anoda kuona inonzi chimhofu muya. Mbeva iripo. Ana soko varipo. Unoziva ndaisaiziva vaera mhungu. Ndakaitirwa muera mhungu. Nemuera dolphin. Nevamwe vasingatoyera vanoyerwa. Vari kuzadzwa. Azadza. Apinda. Ndiwo saka unotaura naye musha. Taura naye. Saka kuti Chenai ane vana mumusha? Ane ane musha agadzira musha. Zvipfana zvese zvaunoona zvese chine mhanza chine chine zvinovaraidza ndakazvitarisa sokuti kuzvara kwemwana wavo. Rasa ndaona kana wako. Makadya mari yangu imi hamuna kundiudza imi kuti anga anga akamboroorwa ende zvaaiita kumusha hamuna kundiudza. Vana akakusecha here? Wakabvisa wega. Akusecha mari izvo. Fombo. Vana apinda muhomwe make. Wega iwewe wagonerwa wakagonerwa kuwatiwa mari. Anga iri mari. Ah, plan ndinayo haishati. Mari yemasese. Plan ndinayo. Plan Plan ndinayo haishati. Yekuzvara zvarai. Zvarai muwandi. Plan ndinayo. Wakaenda kutoilet. Nena adhakwa. Adhakwa. Ende. Handidi kubata uke. Kuibatire huku yangu. Ati wati ndikurere mubangu ukwe. Hapana hukuita hapana. Ah, iwe shamari huku ndedzedu tese dzinotobatira bangu ukwe. Hapana hukuitaura pano. Ah, ah, vholoso. Zvakuno kurumidza. Ah, batira bangu ukwe. Ah, babangu watenda kunandika huku dzangu panapa. Mira apa. Aunogondibikira pepese Mira apa. Ah, vholoso. Chii? Unoona ngani mumusha iwe? Handina mwana ini. Hauna chi? Handina mwana. Hauna mwana iwe? Wosawaita zvibuda handisika. Handina mwana vholoso. Iyo utone vana naende kumusha uko. Vana naini vapiko ndevasisi vangu ava. Bvunza baba, bvunza baba nafombo vano. Waita zvibude. Vana vasisi vangu ava vakashaya. Vasingazikanwi. Ah ah, vabvunze babangu vano. Baba vako vadhakwa vakatudza nyaya dzese. Ah, iwe wazive zvaunotanga Vese navadhakwa. nafombo. Iwe wazive zvaunotanga navadhakwa. Alright, mira. Vana vasisi vangu vakashaya vaya. Aiwa kana ivholoso. Kune vholoso mabhegi ako aita sei kune vholoso. Nevholoso, Zvaronge nyimbo. nevholoso, Iri ndra ndra baba wako munosangana ikoko. nevholoso kani. Get out. Go ya go. Zvaronge nyimbo baba. Zvaronge nyimbo iwe. Nevholoso. Nevholoso kunyeperwa Get kanti my man. handina mwana. Get my man. Ani Mari yangu. Vholoso handina mwana kani vholoso. Vholoso. Chema demruzo. Unzo. Usadema iwe. Musha yababa nafombo tozonika navadhakwa nebasa rese ni zvangu ini anditopedzera nekoko ndikutodzoka nje ndikudzoka vholoso. Paradza musha wangu iyemekani mukaya.